Vataure pa situation yako. Nokuti Exekiel munhu unofunga waigona kuti zvikadai pamwangararame zvikadai pamwe zvinoita, but wakati only you God knows. Kurati wakaita surrender to the mind of God. Mwari ndo chinhu chakavafadza kuti vatange kushanda naExekiel, ndokubva vamupa iye a task to prophesy upon the bones. The kind of prophecy iri kuitwa naExekiel haisi yekutaura kuti mabhonzo imimi zvakazooma kusvika apa, nditete ndambuya makazoroiwa nhinga akazodai. Haana any report or history or any negative prophecy ari kutaura pamusoro apa, but chaari kungoda kutaura chete ari kutaura the mind of God upon the dry bones. Kune kuprofita kuri in levels and dimensions, but this kind of prophecy, it's an open room for anyone in this building to exercise it. This kind of prophecy ndeye kungotaura the mind of God upon every situation. And this is situation yako, but pane kuti utsvage kuti zvakakonzerwa nani zvikabva kupi vakazodii, there is another level of prophecy yekuti you speak upon that marriage, we speak upon that zvisinei kuti zvaoma kusvika apa unoda kutsvaga kumapostori vanoti kupiwa tsanangudzo. Tsanangudzo haisi solution, kucreata tuhasha kuzoti ndakaroiwa naambuya. And you know, zvinopa blockage ku solution. Kazhinji ukaona une tsanangudzo haugone kuwana solution nechikonzero chekuti panenge pacreatwa bitterness in you. So pese pane bitterness ne unforgiveness, the spirit of the Lord haigone kuflowa. So imagine waudzwa kuti for 10 years une problem inditete vako. Chaapo ndechekuti even uchida kuita overcome, but uneka mind kekuti ndinofanira kufighta back. So Ezekiel apiwa a task to speak just the mind of God upon the bones. Mavu ari sensitive kumaziso, but haana kucomplaina. Why? Une zvaanonzwisisa kuti even ndisina mavu, maresults akafanana handione, saka handisi kutoshorwa, ndiri kubatsirwa. Ona mbonzwa mira nzogoro remusha. Oza pane nguva yekutoti mari yacho wagara hauna, onzwa kunzi ipa, otonzwa kutorerwa, iwo wagara usati watorerwa, iripo yacho wakatotorerwa futi kudhara. But amene kuti wakaipa unoparidza sei mauri kuti wada kuitwa murombo manje, hauna kuuya uri mene hako, but unonzwa uchiitwa murombo iwe uri murombo. Wakaipa amene anokuhwina sei achikuudza kuti wakutorerwa, but usati watombounza wega unyumwe kuti shoma ini ndenge ndakatorerwa ini. Mari iri sensitive kumunhu asina akanziunza, mavhu ari sensitive kumeso. But bofu parakaiswa mavhu rakava ne deep understanding kuti tagara hatione. Saka handisi kumbotoshorwa. Ndagara handina saka handisi kubirwa. Mavhu iwayaya akapinda mumeso akanzi enda unogeza. It was a reason yakaita kuti murume asimuka aende kundogeza. Handidi kubata scripture iyo. Ndoida hysteric, handidi kuibata. Zvamwari zvinenge zvinokuendesa kumadhongi uchida kuitwa chef. Iyo problem yako kuda kuenda kupalace kwete kumadhongi. Church ndinzwe. Manifestation ikanonoka munhu anoresigna church. Munoedza kumubvunza kuti ko mudikani chii chiri kuitika? Ega anoti vanhu ndovaudzera makore acho afamba. Pandakabvira hakuna chiri kuita. Chikonzero ndechekuti mabhonzo akaprofitwa nyama, akapembera akafara, but akaramba ari scattered. Bone to bone, that's a statement of order. Bone to bone haasi kuita zvaaudzwa, haana kunzi musarambe muri scattered. Nyama iri kuya manje manje. Kune zvisingaparidzwe zvaunofanirwa kunzwa kuti upenyu huite mushe. I'll give you an example. Pane Zakeyo uri kutadza kuona Kristu. Haarizaine nokuti mupfupi. Varefu vari kumuresista. Ane order yaanocreata, a revelational order. Unobva pakati pevanhu. Haataure naJesu wacho, unobva pakati pevanhu. Otonogarira ari mumuti womuonde. To my surprise, Zakeyo wakaenda mumuti uri mudirection richauya naJesu vasina kutaurirana. That's a prophetic understanding. Nokuti hana kuti ishe vanhu vari kundidzivisa pandakuenda pasera. Akaziva sei kuti kumuti uri kuseri uku ndoko achauya nako.
this man waakuchallenge mu spirit kwete mu physical. Anga areba mu spirit ndokubva avhura ma scriptures ndokuona kuti iye Mwari pachake paakaburuka mu Garden of Eden achida kuona Adamu atadza, wakaona Adamu wakapfeka mashizha emuonde. Saka kana Jesu ari Mwari akainga vatadzi, pese pane muonde anopfura achitsvaga munhu. Alright, pamwana kuzvinzwa. That's why Bible richiti Jesu paakasvika ipapo akatarisa mudenga kuda kuti ndiye ari kutsvaga. Jesu ndokubva ati buruka tiende. Ndakati ipapa shona yakapotseka. Hakuna muenzi anokoka muridzi wemba kumba kwemuridzi wacho. Jesu aifanirwa kukokwa naZakeyo kumba kwa Zakeyo. Bible rangu rinoti Jesu ndiye akati kuna Zakeyo buruka tiende kumba kwako. Achisi chivanhu ichi waumwari. Hakuna chivanhu chakadai. Saka paindinetsa ndepekuti Bible rati Zakeyo aingoda kuona Jesu sezviri kuita vamwe. But inda Jesu akutoda zvekumba chaizvo. Inyaya yekuti Jesu une zvaakainterpretawo mulife yemurume uyu. Adamu apfeka mashizha anga atadzira Mwari. So Zakeyo paaenda muti womuonde picture yehutadzi paari iripo. Ende maonde ane picture yezvakaita Zakeyo. Maonde akatsvuka panze, mukatumba ane masvosve. Zakeyo kana ari panze anoda kuona Jesu, but mukati kumba uko ane mari dzevanhu. So type yemuti waakakwira ndo character yake. So pazhinji kacho Mwari havatange vanzwa iwewe, vanonzwa character yako kuti iri kuti kudii. Nyaya yake yakanogumira kumba nokuti kumba kune nyaya dziriko dzoda kugadziriswa. But wakacreata a prophetic order yekuti unobva pacompetition uenda parevelation osangana nemanifestation. Church, munamato wangu kuti Mwari ndibatsirei ndiitewo order. Ziva zvawakainga mukereke iva neorder. Zvinokuvadza iwewe. Gore rinopera hakuna chinobohwa chekushayiwa manifestation uri right place. Munhu panzvimbo. Sister ngauye panzvimbo yekuva sister. Unozati vasikana kana vachitofamba mustreet umu, mhando yemukomana nayo yakwauri ipicture yeorder yezvauri. Bozi vanaudzana pane pamba kuti uri well disciplined, uri munhu akarongeka uchidarika so wakomana even vefodya unonzwa vachitoti sistren kutokwata iko kona kutoti sistren havachanetsana newe tokutaurira. Unonzwa kuti masista unonzwa kuti ndiri kupisa. Because ukachipa unoona vauya havati masista unoti mira ipapo uri umwe wedu iwewe. Create order. Order inoisa kavalue. Kavalue kane zvinhu zvakano attracta. Zvanzi mabhonzo apa nzvimbo ndakaona nyama yauya. Mwari vakati chiprofita kumhepo. 4 winds. Mhepo yaitovapo but iri mhepo isiriyo. Haisi mhepo yelife. Imhepo yaitokoza dryness. Pakaprofitwa mhepo yekurarama, mhepo yeupenyu. Kurati yakasubstituta mhepo yaivapo. Ikauya mabhonzo akava vanhu, kwete vanhu chete. Hanzi what a great army. Izwi rekuti army, masoja anoshanda neorder. What a great army. Masoja aripo to defend, aripo to fight. Pese pawakomborerwa tsvaga Mwari zvakanyanya nokuti zvaakukingawo zvinenge zvakura. Kuva president highest office ngaachivwe nemunhu wese yakanakisa kwazvo. But ine a threat, saka uchiona kunofamba masoja achichengeta president. Ukaitwa sabhuku haudi musoja. Hazvina kana nebasa rese. Unotopedzisira kutozvinzwisisa kuti nditori sabhuku kaini. Vanhu havana basa nazvo. You are not a threat. Kune higher office inenge yakuudza kuti wakuvengwa newakati one day ende vane futi. Pane mumwe pokuti waonesa nemunhu ane futi even kana aenda angatoiviga kuti anetsa newe nemaoko chaiwo. Anonzwa kutambisa mabara kana ashandisa pamunhu iwe. The more God blesses you, the more you must seek him.
Satani anotadza arida kukuuraya ifamba netsoka. Ukatenga mota ane mukana yakakura yemaheadhoni. Unorohwa uri correct, wakapaka, wakatomira so kuna ano yachikurova, waamumota waakuroveka. Ari kukunetsa usatova nevana ukava nevana, anokutambudzira vana. The more God blesses you, the more you must love God. Because zvinenge zvakuda kukurwisa zvinenge zvakura. That's why nyama payakauya vanhu vakomborerwa vanhu, Mwari akati they must also be soldiers. Chimaindi chekufighter, chimaindi chedefense. Ari kukumaka ukarorwa wawedzera godo kwaari. Dai Mwari atibatsira. Kunamata usina maresults kunorwadza. Chiprofita chikasamanifesta unonzwa sekunge Mwari wacho ari kunyepa asi kutaura. Makore achifamba zvaunochemera zvisiri kubatika zvinobhohwa. Saka nyaya iri pakuti nyama iri kuuya, zvanzi bhonzo ngariende panzvimbo. Order yekureceiva kupa. Order yekuwana kutsvaka unowana. Gogodza unozarurirwa. Ndakati statement yekunzi gogodza unozarurirwa iri a bit trick pakudai. Kana uchitonzi gogodza zviri kutonzi usapinde baiginya. Because padoor apo unoona kuti rova nesando, hapadi breakthrough. Kune zvinhu mulife zvinotoda discipline yekuti unotonoka. Even une sando muhomo unotombonoka. Ende kana wanoka unozarurirwa kwete kuti unozarura. Zvora kuti mune vamwe vanhu vakaachiva vakapiwa nyasha naMwari vari mune zvimwe zvinhu vaunofanirwa kurespecta by knocking for them to open for you. Kuti I believe breakthrough, pampanji panonokwa. I'm sure I'm done. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Zvakaoma hama dzangu zvichirwadza zvichinetsa, bhonzo panzvimbo. Amai ngavaite saamai, baba ngavaite sababa, youth ngaibehave seyouth, mutende ngaaite zvaanofanirwa kuita semutende unonamata Mwari. Iye kuti every time unoudzwa zvokuita zvaunofanirwa kunge uchiita, inosvika pakubhohwa vanokuudza. Bhodza unonzwa haunzwe. Pane zvinofanirwa, ini baba vangu vaindirova kuti geza ndiri mufana mudiki, handidi mwana anopinda mugumbeze neshena. Vakafa izvezvi, handicharohwa. But andipinde mugumbeze neshena. Ndega ndaakuziva kuti tsvina haiti. Unofanirwa kusvika pakuziva so. Hauda nokurova, hauda nokupusha, unosvika pakuziva. Haudi kumanikidzwa, unofanirwa kusvika pakuziva kuti kushandira Mwari kwakanaka. Hapana kupewa chitwa service 1 kana nyaya 1. Bhonzo rikaenda panzvimbo. Hapana zvitoro zvakawanda, I saw flesh coming. Pane zvinoita automatic when you know what to do. Pane zvinofanirwa kungoitika zvekuti mufundisi asina kukubata musoro. Word, we thank you for such a wonderful time. Thank you, Holy Spirit, for speaking to us. Every dry bone, every bones that are scattered, families that are scattered. Ndinotaura baba unity among families. Kapo iyi Mwari ngaidzokere murudo, idzokere panzvimbo. Ropafadze yenyu baba igone kumhara pamusoro pemba yawo. Baba ndiri kunamata, ma relationship yana venyu are scattered. Ma business are scattered. Zviri very dry muupenyu hwavo. Ndiri kudena flesh nyama. Ndiri kudena blessing, favor. Ngaikave every dry bone. In the mighty name of Jesus.